kwandiri ndobva ndinongedzera ndobva ndavanongedzera ndikati mbafa murume mukuru kusanyara kuzokumbura mota yangu papa pangu vakatanga ndokunditi mhata yako ndokunditi mboro yako machendi pamberi pevana asi ndakangokwanisa kuzvidzora kuti Mwari ndibatsirei. Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Edzisai unodiondarira mambo makope nemhosva yekuuya kumba kwangu ukandituka chitutsi, hapana chawakasiya. Wakandipfekenura pamberi pevana vangu, vasikana nevakomana, zvekuti handichina chimiro pamba pangu. Saka uya utsanangurire dare chawakanditukira. Ndisadani? Pearson Ndungwa. Ini Pearson Ndungwa. Ini Pearson Ndungwa. Ndinovimbisa ndichataura chokwadi. Ndinovimbisa ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina manyepo. Chokwadi choga pasina manyepo. Mwari ngaandibatsire. Mwari ngaandibatsire. Ini pedzisai? ini pedzisai chareka Ndinovimbisa ndichataura chokwadi. ndinovimbisa ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina manyepo. Chokwadi choga pasina manyepo. Mwari ngaandibatsire. Mwari ngaandibatsire. Umunonzani? Ndinonzi Pearson Ndungwa. Pearson Ndungwa. Hongo. Ndini makakwiranya. Hongo. Samune raverengwa marinzo zaratawa. Hongo ndarinzwa. Ndimani mune mazwi iwayo. Hongo ndini ndakatukwa nemazwi iwayo. Samune raverengwa marinzo. Hongo ndarinzwa. Makambogashira samune kuri makambogashira samune rakanyorwa kudaro iri mazwi iwayo. ndakaroona. Right. Noti mukutambira nyaya yacho muri kuibvuma here kana kuti muri kuiramba? Nyaya iyi ndiri kuibvuma kuti ndakaenda kumba kwake. Ndine chikodzero chokuenda. Zvinoita sisi kana kuti muri kuibvuma here? Hongo. Hongo. Kwete. Hongo. Kana mukubvuma kuti varikubvuma nyaya yavo. Right. Imimi chitipaitizi nyaya iwabvuma nyaya kuti akaroona Samuel. Pamusoro dare rakudzwa kare. Pamusoro dare rakudzwa kare. Amai ava vakauya kumba mushure mekunge papera nguva inokwana kuita makore 2 vakanga vandipa basa rokugadzira motikari yavo. Mushure mekunge ndakumura mota yavo yakanga yakauraya gearbox ndokuvhura pari pamba pavo ndokuona zvakafa ndikavatsanangurira tikati zvinhu zviviri tinokwanisa kutengera zvinhu zvivi zvakafa toreplace kana kuti totsvaga riri rimwe gearbox rokungoreplace. Zvechokwadi ndina ivo takafona kuHarare tikaudzwa maprices, taudzwa mitengo yese yezvinhu. Ndakavapira vakati mari dzangu pari zvinhu hadzisi kubatana, chimbomira ndione kuti ndingaite sei. Ndobva tapedzawo mazuva kusvikirawo vazotaura kuti no ndakundikana, zvichinge zvaita ndichakubata ndokuudza kuti zvinhu zvangu zvaita chiwa ugadzire motikari. Zvechokwadi paperawo makore 2 zvinhu zvese zvandakakumura ndofunga ndakarongedza zvimwe mota zvimwe takaisa mudanga raive rehuku. Tazvisiya kwapera makore 2 vakauya pamba. Vauya pamba vakasvika mune zvakanaka tikamhoresana tikakwazisana. Ndaive inini vana vangu neumwe watinoshanda naye nemukomana wavakauya naye ivo vachiti mukomana ndauya naye ndiye akutigadzira motikari. Ndakati ngotenga rimwe gearbox. Ndikati aiwa hazvina chakaita sei? Hazvina chakaipa. Asi nhasi zvamauya matitibatsirane zvakaita sei? Zvikanzi aiwa ndauya nenhau yekuti ndikushaya zvinhu zviviri. Pane baudi rimwe chete nebhuraketi rimwe risipo. Ndikati batika inini handina chimwe chandakatakura, zvinhu zvese zviriko kumba. Chiripo ndechekuti pari zvinhu ndingori ndakabatikana. Asi mimi mukadzokera kumba kana musiri kumhanya ndinogona kuti pandinokwidza kumusoro nemotikari ndodzoka nekumba kwenyu ndouya tobatsirana kutarisa. Zvikanzi aiwa mukutondinonokera nokuda kwokuti motikari yakutopera zvinhu izvo ndozvamisa. Ndikati kana ndichikunonokerai zvinhu izvi hazvidhuri, ndinokwanisa kukurayirai endai pazasi pedyo nepamba pangu pane mukomana anotobhureka motikari dzakaita saidzodzo. Chiendai munoita sei? Munotaura naye anokwanisa kukutengesera ibhaudhi rimwe chete nekabhuraketi. Asi zvinhu zvinoita sezvinodhura. Zvechokwadi vakabuda pamba vakaenda.
vakanosvika vakataurana nemukomana zvinhu zvavaida ndokuzviwana ndovataurana mutengo ndovavauya vakauya pamba pangu vadzoka zvikadzoka ndikati zvaita here ndikutofara kuti zvavawana mota yakuita seyakuchifamba ndobva atizvoni zvinhu zvaita asi ndandachajwa mutengo saka ndikuda mari yekunotenga zvinhu zviye ndikati but ini handikwanisa kukutengai zvinhu zvemotikari yenyu zvinhu zvenyu ndakakumura ndikasiya kumba kwayo ndopindawo papi ipapo ndakadaro ndopandakapara mhosva yese havana chavakasiya vakanditukirira ndikati but ko mhosva yandinopinda inini ndei nekuda kwokuti imi muonai kukumura kwandakaita motikari ndakakuti ndakumura motikari mombondipawo chikamu chekukumura motikari kwandaita ndopawo vakomana neniwo ndowanawo chouviri then kana tichinge tazopedzisa kugadzira motikari mozopedzisa chimwe chikamu chasara zvikanzi aiwa uyo uri mbavha ndokutaura mashoko akawanda uri mbavha muroyi nokunditukirira chitutsi pamberi pevana ende chakandirwadza ndechekuti vaitondijunga pamberi pevana zvokuti vaida kuti ndivarove but ndakakwanisa kuzvibata semunhu mukuru ndikangoti ngazvipfuure mukombe ngavapfuure ndakamboda kunomhangara kumapurisa ndikatsurwa nasekuru vanga varipo vakanditi aiwa samhangari muzukuru zvisiye zvakadaro asi mumwoyo zvakandirwadza nekuda kwokuti kubva ndikure kusvika ndasvika muzera wandiri handisati ndanzwa mashoko akadaro achibuda pamberi pemukadzi asiri murume asiri mukadzi wangu achindituka zvakadaro ende zvakandirwadza ndo zvakazopa kuti ndiri mhangari kudai mashoko enyu etu amuri kutaura tiri kwanzwa imimi motikari pamukaibata-bata makakumura masimba acho ese makasiya ndakasiya makakumurira muri kupi kumba kwavo pamba pavo gore ripi pane makore maviriyo ndovangazoziva nguva pane nguva makasiya makazi zvakaiswa mumba zviri pasi zvimwe takazvirongedza mumotikari zvimwe zvakarongedzwa mudanga rehewu ongo zvakanaka amai uri kunzwa zvekutaura kuti makatuka uyu nhau yakaitika ndeyekuti ndakabva kumba kwangu ini mushure mekuti ndada kuda kuti motikari ichigadzirwa ndopandakaenda kumba kwavo ndakasvika pamba pavo zvichokwadi zvakataura kuti takasvika hatina kana kupopotedzana ndakasvika pamba pavo ndakatora 10 minutes ndiripo vachibata-bata havo isimbi yavo ndopandakazoti ndauyawo ndine munhu wandinayo ari kuda kundigadzirira motikari pane zvinhu zviri kushaika kumba saka ndandichiti inini ndimi akarongedza zvinhu semunhu womudzimai handaikwanisa kurongedza zvinhu ndimi akarongedza zvinhu saka ndachikumbira kuti ndisanga ndauya nemotikari tiende kumba kwedu ndogara kuno kuforiti ivo vanogara tiende muri ipapo ndodawo kubvunza kuti motikari yenyu yakakumurirwa kupi yakakumurirwa pamba pangu midziyo yacho yakachengetwa sei ivo ndo vakarongedza vakanozvisa mustoro itsanangurai kuti ivo vakarongedza pamba pavakarongedza basi pamba penyu kutaura kwamuri vakarongedza vachiisa pakati pamukazoshaya zvinhu zvenyu vakaisa pa vakarongedza mukebhini mune mukebhini mandinochengetera zvinhu zvangu zvinongoti zvinhu ndenge ndichingona kuti hazisi kushanda ndomandorongedzera imomo ndimo mavakaisa zvinhu zvacho zvakasara zvavanga vachititi toda kunotenga ndobva pazvisisa mumotikari ndobva vatondipa makii ndikati zvakanaka tosangana rini zvikanzi mangwana ndouya toenda ndikati mangwana touya toenda kuharare zvikanzi zvakanaka mangwana makusendobva ndamuka ndobva ndavafonera zvikanzi foni yavo yange isipo vakaita 2 days ndobva vakazondidaira pafoni yavo ndafona futi ndikati muchiri kuuya here kuti tiende kuharare zvikanzi handisi kukwanisa ndarwara ndaurwadzwa nemudumbu ndiri kuchaya saka kana kuti ndikwire basi ndine kuharare handisi kukwanisa ndikati saka kana maaredi munondita se munonditsanangurira kuti tiite sei toenda ndobva tagara ndobva vaita 1 week ndobva ndafona futi ndobva vanditi handisati ndakunzwa zvakanaka ndikati zvakanaka ndobva ndazoenda kumba kwavo ndikawaona vachigadzira motikari samakanika ndobva ndaona vachigadzira mota yavo ndikati ndikukumbirawo hati ndakuziva kuti hamusati maani mukana rokuti tiende kuharare zvikanzi handisati ndikati kana maani mukana muzonditsanangurire ndobva ndaita upesheni yamunobva ndadzoka kumba saka kubva 2022 23 ndobva ndakazoenda musi unoyi ndobva ndakasvika ndikati makanika auya ndobva akazondibvunza akati handisi kuona madrive shaft handisi kuona makalibasi emotikari
nokuti ndakanga ndakazongotumira message kwaari kuti kuna sekuru wangu arikoko ndiitei kuti gearbox mutsvagire gearbox kuti kuita mari ndobva vandiudza gearbox ndopara kauyiwa naro ndobva ndazoenda ndikati gearbox rawaiwa naro but hakuna pane zvimwe zvinhu zviri kushaika makaripasi nechi nemadrive shaft hapana zvikanzi saka makani vakabva ati pindai ningiri ava vakobva vanditi tarisai muzvinhu zviri mupi zviri muningiri mumotikari takatsvaga nzvimbo dzinokwana kuita nhatu ini ndaenda ndichiti ndinoda kunovatora kuti tiende kupi tiende vanomutatidza pavasa zvinhu ndobva vandiratidza nzvimbo nhatu vakazoshedzera mwana wavo akati handiti pandakanokumuna kugearbox wangu variko here mwana akati hongu ndandiripo zvikanzi kwahona kuona here masimbi amaya mwana ndobva ati andira kumaona zvikanzi tarisa mumba imomo ndokubva ndagara ndofana pamba pavo ndakapambira zve2 hours ndokubva ndokubva vazoenda kuseri ndobva vatarisa futi zvinhu zvezvi ndokubva vazoona kuti pana pataane nguva ndopa vakazondidirecta zvikanzi endai pamunhu wekabreka ndikati wekabreka handakuda kubvunza kuti achazonditenga ndiani nokuti ndandatini handi ndinotenga munondiradza mamakaita sei pamakaisa zvinhu ndobva ndaenda kwakabreka ndosaka ndakazodzoka kumba kwavo ndichiti chinhu chaenda ita sei ndachiwana pane chinhu chandawana wani chacho saka ndisikuziva kuti toita sei zvikanzi nababa mama tikudii ndikati ndimi kamandirefeyo kuenda kuti handi munoenda sei munondiratidza pane zvinhu zvangu ndopa vakati fuck off fuck off pazvinhu zvangu here pamari yangu here ingwani mari yainyaya makachacha kuti kumumura gearbox ndakakupara chandakadza chii apo makundiratidza ende ukacherechedza makalipasi nemadrive shaft acho hazvitoenderani ende kana kuti zvakaenda kupi pavakazvirongedza inanhasi ndopasviri makanika auya kuda kutsvaga akazvishaya ndosaka ndakazoenda kumba kwavo ndichiti handidi kukumbira kuti tiende kumba kwangu handida kunotsvaga zvinhu kumba kwavo ivo ndo vanga vakandidifeya kune munhu wari kuda kuita sei apo muri kudzokerera mazviku mamwe chete ndikukanzwa makutaura zvenyu ndikudzokera toda kusvika apa pakutuka kuti chii chakakonzera kuti muzosvika pakutuka ndopandakazoitawo acha pavakanditi fuck off ndopandakatiwo inini mbavha for sure ndakati mbavha ndanga ndatsamwa nokuti nguva yese yandakatora ndiri pamba pavo 2 hours chitsvaga chinhu handitika vakuzondudza ndosaka ndakazongotuka ndikati mbavha zvikanzi mbavha kwandiri ndobva vanongedzere ndobva ndavanongedzerawo ndikati mbavha murume mukuru kusanyara kuyazokumbura mota yangu pamba pangu uchiti uri kugadzira iwe uchitouraya mapatsengo wakaisa kupi ndoandainga panapa ndati handinondira saka mazwi ataurwa nababa ava kuti vakanditukana ichokwadi ipapo ndikukumbirawo kubvunza dani tiri kubvunza kuti mazwi ataurwa nababa ava kuti amai ava vakanditukana ichokwadi mazwi andakataura inini ndakataura kwete tinoda kuti tinzwe kuti mazwi akataurwa nababa ava vati vakanditukana nematsanangurira amukuita kuti ichokwadika kuti mazwi akataurwa nababa ava nokuti imimi makadzorerana handiti makadzorerana imi maidzorera nokufara ita maidzorera muchituku ndanditsamwa mama akatsamwa mazwi mangana mukabudisa pamumudinyiri tsavo ndakataura maviri makataura mazwi maviri muri kufungidzira kuti ndaakamugumbura rekuti kudini rekuti kudini mbavha ndobva ndati satanist amai asisi hatisi kuda kuenderera mberi toda kuti tingotsanangura nyaya dzedu tichikaba toita inyaya dzekugadzirisana idzi mazvinzwisisa iyi nyaya dzisingade kuti atakuya titinge tatopedza nyaya hungu ndakatukana nonyaya yekuti ndakarwasika matopedza nyaya dzenyu imimi baba imimi kutukaniwa kwamukaitwa naamai ava manga muchida kuita sei mayozekodawo namambo muda kukurukura nyaya yenyu ichisvika papi muda kuripwa naamai ava kutukana kwavakakuita here kana kuita sei ndoda kuripwa nekuda kwokuti vakandibvisa chiremerera pamberi pevanhu
vakabvisa muda kuitwa nokuti vakabvisa chiremera pamberi pevanhu hongu hayi kuti vakandipfekenura vakupfekeni isisu dare zvarinoita hatizi apa tanga tikambonyara kuti teunoti takasangana handiti tino mvumo yekuti izvo makatukanwa kunzi kudii taurai mune mwana wakasikana ari muno ngabude ngabude mwanasikana kana pane vanyarikani vabude nokuti takatairerutsa saka vaidzikisa kini ngavabude vane nyarikano tida kuitaura mupuresi bvarurai tinzwa bvarurai bhege vakatanga kunditi mhata yako ndokunditi mboro yako machende pamberi pevana asi ndakangokwanisa kuzvidzora kuti mwari ndibatsirei handaikwanisa kuvarova nekuti inini naivo handina chandakavatadzira ndakangozvitora semunhu mukuru uyezve paive pamusha pangu paine vana vangu vaviri iye musikana mudiki nehanzvadzi yake nemadzimai amwe nasekuru vari muno nemadzimai ari muno nevakomana vasara kumbawo mashoko wangu unotokupindura nemashatirwo hongu nakashatirwa saka ndakutaura mashoko nashatirwa anozozokutaura nanangangokanidzira kwete handina kutaura mazwi wayo munhu angakuzendanaainyamukataura ndaatoora mambo gumbuka chaivo chaivo kuti muzarirwa hana kurova enyamukatauraoshendaatiore tinoda kunzwa enyamukataura ndikukumbira chamene ndikukumbira kubvunza bvunzai tiri kubvunzawo kuti mashoko aya pandachataura kana kuti ndingavatuke zvakadaro asi ndakatobhodana nawo navo here kana kuti pavaigadzira mota yangu vanga vasina kupfeka here kuti ndizotaura mashoko aya bvunzwa mashoko ekutuka ndo mashoko akazvidzosera yati foko makamudhorerawo mashatirwa saka endo ari kutaura kuti makatuka zvakati zvakati asi izvo pandinoda kubvunza mbuya munobva kuti masinzikana atinonatochengetedzwa pa2 years nemwana wakomana munobva kuti zvinorasirwa saka munozokwanisa sei kupanana mhosva zvinhu zvanyatsorongedzwa mwana wenyari handina vanhu vandinavo akarongedza ego akarongedza ego alright okay ndinokutendai mese ana amai ndatarisa pano ndaona makore enyu ndimi maifanira kunge muri vadzidzisi vevana vamuri kubereka zvino ndaona kuti muri vakuru vasina musoro asi pakushayikwa musoro pane kuratidza kuti hamusi kuvakika hunhu netsika wazvandinotarisira inini ichokwadi makatukana makaita zvipi asi tinodzoka pakuona kuti chii chakakonzeresa apa ndechekuti iwewe wanga uri client iwe sekutaura kwako manzuri andaita uwe une motikari yako isekunzwa kwandaita ukaendesa kune uyu ari makanika ndizo vakauya pamba asi ndiwe wakavashedzaka havana kufembera kuti iwewe une mota inoda kugadzira iwewe ndiwe wakanga uine dambudziko ndobva wanotsvagawo uyu akatiwo inini ndiri makanika handizvo here wakashedzwa iwe ukazviti uri chii unogadzira ndobva waenda kune motikari wakasiya wagadzira iri mota yacho mota ndosiya ndagadzira dambudziko rakaitika ndinokuti pakashayika mari yekutenga zvinhu zvinodikana kana kutenga replacement gearbox saka rakaitika right saka dambudziko rakaenda kunoitika apa sekutaura kwauri kuita iwewe noti pane chinokonzeresa kuti chimwe chiitike tichirarama kudai kana ndakatarisa pandinoona mese muine mhosva kutsika nehunhu ndinoona muine mhosva nokuti apa makalipanzi nezvimwe zvamakutaura apa nemazita akaenda unoti fuck off
uyu mwozvipindura achiti mbavha zvero zvakubva mukutsamwa ndokumbira waipamama ini handina kubvira ndakanovatuka ndine mawitnesses aipo handina kuvatuka ndaizvininipisa havana kupedza 2 hours minutes ndakati zvoni ndinozvipira hangu kutsvagirai boat racho asi chinhu chandisina zvinhu 2 boat 1 mugore ripi zuva ripi mwedzi wapera mota yechiuya yawakaenda kunotanga kuti panapa ndipo pane mota yoda kugadzirwa wanga uri mwedzi upi 2 years ago 2 years ago kumba kwavo 2 years ago date right chi nemonth yacho date handichazivi kukangana nokuti zvanga zvagarisana bongo pabhoti ravanoziva iwewe senyanzvi seshasha kuti kwakati ndo pazvinowanikwa nditi bongo chindo iwo zvakazokutorera 2 years kuti uzoyeuka kuti pakati apo ndo pazvinowanikwa kwete kuti kudaro so saka chakazononotsa motikari kuti igadzirwe wange wakapedzera nagara dambudziko kwete handaikwanisa kuigadzira mambo imi mukauya nemotikari mukati mota yaponja vhiri mukatadza kutenga tai inini handibvise mari yangu muhomwe kuti ndikutengerei tai ndigadzire motikari ndinoisiya yakadaro kusvika imi mawana mari yekutenga zvinodikanwa ndogadzira motikari kana ndichikwanisa kugadzira tai racho ndichiriisa pamotikari asi handikwanise kuti imimi kana mati hamuna mari yekutenga simbi ini handikumanikidzirei kuti tengai chete imi musina mari. Very good mataura zvakanaka chaizvo imi amai zvamakaendesa motikari yenyu kuti uyo anogadzira uyu aizotengera akanga ari kuzotengera maspares ndiani ndini saka imimiwo pakuti muzosumuka papayapo kuti uyu ari kuti akamirira imimi kuti musupply maspares kuti motikari igadzirwe ipere imimi sei makatorawo makore ari kunyeba zvavari kutaura saka ari kunyepa ndomuziva sei kuti ari kunyepa ukumbira mambo ndakavafambira kwe2 weeks vachiti vari kurwara mari yangu ndiinayo kusvika ndazotoneta nezvazvo kusvika murume wangu akasvika pakavabvunza akati kuona nhasi here vakati kana ndakukwanisa kufamba ndichauya mama dai murume wangu akaipandada ndikukuri wakamborwara here yasodo wakamborwara here ndakarwara kwemazuva maviri ndokuchidai so murume wavo akazombondipa option yekuti kana muchida vane 323 iri pamba pavo kana muchida munokwanisa kutora 323 iyi kana kuitengesa tiwane kutenga maspace ari kudikanwa vakatoti ofa inini ini ndikati ndina maiguru vangu vane motikari yavo yakaita tsaona kwarari inokwanisa kupinda injini iyoyo asi pari zvino ivo havana mari jabozi vakashayikirwa namukoma wangu asi inini kuti ndinzi nditsvage mari yekutenga zvinhu zvamurikuda ndichizotora bhodhi remotikari handikwanise pa2 years vatenga orit vakatenga injini vakatenga gearbox yacho ko vakadi kuuya kwandiri kuzoti ndatenga gearbox chiuyai musunungiriri kana vakamuka vakambotipa basi teerera unzi ava nguva yemotokari yaikagara yakumurwa yakagara ngavawirirani ava vanhu kuti uyo ari kuti 2 years ime yakagara nguva 2 years vawirirani iwewe wamukadzi mukuru iwewe pamakore yawinawo woenda pamba wopemunhu koda yakatora simbi yakakutenga wange uri kuripo nhasi wange wakafa wange wakafira chii iwewe wacho munhu ane chinhu chake ndiwe wainge wakauya hakunawo vamwe varume here vaikwanisa kuenda kunomira vachitaura nomwe murume hakuna here vamwe varume vaikwanisa kuendawo kunotaura nemurume panguva iyoyo murume wangu akatomboenda akavabvunza achitaura nyaya yekuti muri kuenda rini kunotenga mabhazi nokuti mota yakamuka mota yakatouraya basa kumba kwedu zvakanaka apa ngatitaure tichiti chandiri kuda kuti muyanana mota igadzirwe saka iwe pakutukwa kwako wanga unoda kuripo chi ndaida kuripo nemombe mombe aikwane mombe yacho chanyanya kuti uripwe nemombe chii vakanyanya kundisikisira pamberi pevana mashoko iwayo handifunge kuti ne mwana ane 18 years ne mwana ane 21 years pamberi pavo kondituka kudaro
pasina zvandakakanganisa. Ko iwewe pakuzonyonoka okumunonisa kuti basa rake rifamba. Handainonotsa mambo, ndida kuti mupateerere. Mambo mukauya kumba kwangu munonzwa tsitsi. Motikari dzinosiyiwa, vanhu vanenge vasina mari. Kana asina mari ndodii munhu haana mari yekutenga zvisimbi. Vatenga zvisimbi vauya namakaniki. Chimboteerera uri kuona ndikutokumbira mubhomani. Mambo ndova akutaura inini handichataura. Mambo ndova akutotaura asi ndakukumbira kuti tibatsirane pane pandaona pandaubatsirwa. Zviri kutaurwa namambo iwewe pakakwenyewa gwenya remachisa chaipo chaipo mese muri vaviri hamusikunyatsopatana nekuti kutakana unyatsotora tusimbi tamuri kutaura machitsanangurirana kudara hazvikumbure hazvitukanise munhu handimukuzona hazvitukanise munhu hazvigumbure asi ava vatabvuma kuti mazwi ekutuka ndakatuka asi kutuka kwangu ndakatuka vaitaura mazwi akarerukawo iwo akataura akadzika hatazokurisira mwana panza handizii tirikunzwisana ndo pari kunzi namambo zvinoitini nyaya yekutuka iyo yekutuka iyi inobhadharwa nyaya iyi yeumakanika iwe uchirega kuenda unoita utsotsi pamberi pedare inini handina utsotsi havana kuti uri tsotsi vari kukuyambira nokuti basa reumakanika ndere utsotsi rine utsotsi hwakawandisa icho chiri chokwadi icho ichokwadi saka vanga vachiri zvangu pavaituka 100% icho ichokwadi. Okay, zvakanaka. Judgment iri pana inomira mukuti pamazwi pane zvinhu zvituti zvataurwa nemacircumstances kana kuti zvakonzeresa kuti pave nekutukana irrelation necommunication pamakanga mapanana mabasa manga muri vanhu vari mukuwirirana asi pamusana pekuita zvamakazoita hapana kuzove nekuwirirana saka pakazoenda kunobuda mazwi yekutukana saka apa ndanzwa mazwi matatu yataurwa ndakatuma chakati ndazvidzikisa mutongo wacho ichokwadi anotuka zvakadaro imombe asi pamusana pekuti chakakonzeresa kuti pazosvika pakusvitswa mazwi iwayo panga pane ukama hwanga usina kuwirirana saka pa kumuromo wako iwe Chareka yes pamazwi yakaburitsa inonzi abusive language avawava pakutaura kuti maspares yangu handina kuyaona havana kuya kuzomhangara handiyo samoni yakatengera pano urupanzwisa saka kureva kuti ava vacharipwa mbudzi dzavo nhatu dzekutukwa kuratidza kuti zvochokwadi makatadza kana mazwi amakataura makatadza munomuripa mbudzi nhatu then imini pamotikari yenyu mapatsi akazobiswa ndakutendai kupolisi iwe une dambudziko nazvo kuti vaende kupolisi ini handina dambudziko nazvo kana mbitano sanga tivaakupawaya kwandiri vaida zvinhu zviviri kwete zvemadrive izotenda munotaura nakupi kupolisi